hear me? Yes. Ujungu waniri kurio. Uni mwana wakaningu. Anurapa shindi umari. Kaningu. Oyo rapavana. Kaningu. Arapavana. Kaningu. Arapavana. Vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapavana. Hear me? Vararapa vose vanorwara nepfungwa. Vanorapa vose vanoda mbereko. Kanengo. Vanoda mabasa. Kanengo. Vandeswa nevana. Kanengo. Vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza. Vandeswa nevarohi. Kanengo. Vanobvisa zvikwambo zvezeka. Nanga kuna kanengo. Yo. Vanowanikwa muZimbabwe. Usazoti hauna kuzwa. Kanengo rapavana. Kanengo rapavana. Oyo Muzimu ndiringe. Wakaunza nhume yako Kanengo. Muzimu ndiringe. Anochera chero midzi yaunoda. Muzimu ndiringe. Kanengo anobata basa. Muzimu ndiringe. Kanengo irapavana. Kanengo arapavana. Yeah. Zimweni ngo dzinonetsa kupinda. Dzinopindwa nakanengo chete. Zimweni ngo dzinonetsa kupinda. Dzinopindwa nakanengo chete. Imwe midzi inonetsa kuchera. Inoda Kanengo.
Aubati vabereki? I don't. Ndiyangu ine nekazvimirira. Kana iri kuvabereki. Ndisi. Zvanga affecta isusu. Zvoti pandakatanga kugara naye ndo pandakatanga kunetsana baba wake. Zvakatonetsa kuti ndagara nababa wake for 20 years. Now tatogara tese 22 years. Sei zvinhu zvakutoitika izvi? Pandakatanga kugara naye. Saka sei naye sei zvaitika sekutaura kuti amai kuti pamama vakugara newe ndipo vakatanga kunetsana nababa. Andizivi kuti why, because there is some other time baba vangu ndikati last week vakatumira nemota pachangu. Last before ipapo vakatumira futi twice the same time. And baba ipapo ndobva nditi pamwe ndini ndasvitisa iwewe zvekuzotovera mhumbe kuti baba vangu vache accident nemota. Inchi vanongonyarara kana pechesine changoitika mumba zvezvikonzini kuti nditaure kuti inini mission yangu haisi kubata vabereki vangu is attract varume ndo chete zvese nengonzini. Okay, but haufunge herewo kuti sezvinhu zviri ivhu izvi hazvisizvo here zvingakonzera kuti amai nababa vasawirirana. Kufunga kwako iwo hatisi kuti ndizvo, asi semafungiro ako emunhu ari muzvinhu izvi. Handisiva because ipapo plus haufungere kuti ambuya vangu vasingawape mari yavo nemukomana zvakare uyo wakapasa kopiri singasi yona mari zokwapasa wakapa mari gogowa wapesa wakapa mari shazi parepesa pa baba nakape before tinasangana nemukomana uyo saka yoko Jerusalem mama ngoda zvausa amai vakataurira nyaya Satanism wambotaurira amai kuti ane mhepo ingakwira pamunhu sei mhepo yanga yakuya pamba zvakadaro because inchininese kuti mangwana acho ndinokumusha kwavo and then mangwana avenini pasvika nguvenga mapiritsi 50 ipapo ndikapesanawa mwana mangu muchirova ndikachikwanisa kudya because zvese zvinemanda kuti ndini ipapo zvesitsvadaisa even mwana wavo hateerere zvengonzi ndimukonisa kuti asateerere because ndansiri kuti anokonisa kuti asateerere nasiri mishini yangu yangeri attract baba zvezve zvikonzi ndini haini ndinendisiri saka zvozipesa apa kuti iwe unonzi ndiwoniwanenge wasvita iwe siri. But okay, iwo vabereki vako wakazobudira rini pachena kuti ndizvo zvandakapindana nazvo? Ina nabudira because they are not free to me. Saka vatanga kutozvinzwa nhasi kuti wakajoina Satanism? Zvizhinji zvacho vakatozvinzwa. Alright. Saka muri 2 ndiri kuona amai nemwana muri pana. Ati kune mumwe handi kwakanengo ndiya. Amai ndotanga kwamuri. Ati kune mumwe handi kwasekuru kanengo ndiya. Ndini. Semati handi iko. Nenda wecho nani yake ndira kuti titore bheko makagara nemwana semagarira takadai kuti makatanga sei kuti mwana wangu handi tinobatsirwa uku kuti ndikuona kuti bozi mawaya mese handiti ndo zvikufadza munhu wese kuti mabatana amai nemwana kuti munozobata but ndira kunzwa ipapo makatanga kutaurirana muchiwirirana kuti zveshuwa ngatikwire bhazi tiende kuZimbabwe tinobatsirwa nasekuru kanengo. nawe mhepo iyi ine nharo chero amai vangu chaicha vade kumona mwana uyu vakanditaurira muromo kuti kana uchiuya pano uya wega usiye mwana wako handidi kumuona. Ndakati sei mai vangu vachivenga made pamana asada kuziva kuti mwana uyu ane spirit yeSatanism. Saka vakati kana uchiuya wega uchiuya uya wega pano usiye mwana wako anotivharira matara angu. Zvikoko Otani Hadi makadira seko. Angara goni Wabarara mamako. Vakachimborutsa ndobva vati. iwe ngani kuona tani wewe Nawe ukuiona sei naye? mama wabana napo pano kwino Mama wako wena zvakanaka nditi? Unga sekuru. Wakuzviona tani? Wakuzviona sei zvikuitika mama? Nchito yako Nebasa rako. Zvakaoma
Ukujonathan. Ukuzona use. Mama akabhera na achireka kana. Amela ndo. Iyo Satanism bana kufona kafona chitira. Munhu uyo akakujoinisa Satanism akakufona chiti chi. Munhu weSatanism akandifonera akanditi ko makazoenda kakuzondidhingura connection yako yanandinayo network. Anchimana to drop phone chimana to block. Number dzako kadzatani? Number dzako kadziswa semune. Andizivi ndo zvanoita even nakachinja number akana vachikufona. Ndio kugwebo. Ndo wering. Ari kupi? WeBotswana. Mukomana. Wering uyayekisa ring uya. Ndiye akafona. Oh. Ndo zvaiti even panegare ikoko nachinja number aingufona. Alright. Pane mibvunzo yakabuda kune vanhu patakapekutanga pepe. Ndauti pamwe nogona kwakakanganisa kutaura kana kuita sei. Ndauti pfungwa dzako dzinyadzienda chep. Alright. Izvi zvine makore mangani? Okay, for now I'm 17 utina 18 namuswa 3 October. 3 October. Wakajoina Satanism gore ripi? Because vamwe vanga vakuti makore auti wajoina Satanism nezvakadai nyatsotsanangurira vanhu ka kubva pawakatanga nepawakazonzi wagraduate. Because ndofunga ndopa vari kumixa pa kuti ari kuti akajoina apa anga ine makore akadaiso. Because wakataka panyaya yefood kapai. Yekuchikoro. Chibi vatsanangurira kuti ndakatanga ndichidai. Alright. Because vanhu sendiri kubvunza vanhu vari kuti uri kunyeba. Alright. Zvese zvavaitaura zveSatanism izvi. Hanzi iwe kunyeba nasekuru kanengo hamenodirira makaita. Anditi sandira kuti ndisunungure iwewe tosunungura sekuru kanengo tosunungurawo pazviri kubuda ipapo vanhu kuti vanyatsodzidza kuti izvi zvinhu izvi ndezvechokwadi. No, what I was saying is that ini ndakadina Satanism yangu definitely Satanism isiri yempe 2015 when I was at school. 2015 ndine 11 or 12 yes. Nguva iyoyo ndakajoina ndiri kuchikoro. Zvimwe zvese zvakazoitika zvasvika 2019. Pamakakuchikara kuchikoro chii chamakaita chawaiziva kuti apa ndakujoina Satanism? Aiwa ndakajoina sezvakamboita kuti taishiya food my friend. And then panguva yemaCVC taishiya zvinhu zvakaita semabhembe, mawatch nemalipstick tiri kuchikoro. Ndoka ndakajoina ipapo ndabva ndazoendeswa kuchechi. Satanism. Aiwa, ndabva ndazoenda kuchechi kunonamatiro pakasa neshamwari yamai vangu. Ndaenda kuchechi paino patinozoti mwana wenyu yakajoina Satanist. Asi pawakajoina waitoziva here pamaitsa zvemalipsticks? Pandakajoina panasina kuziva. But zvandanga kuita shamwari yamai vangu ndakati ngatimbotorei mwatinenei kuchechi. Wanga kuita sei? Sezvaita musikana kupindudza maziso nemwe maactions aiitawo. Ndo shamwari yamai vangu ndobva yazonditi hande kuchechi because zvakuita panapa asina kumira zvakanaka. Papa ndakati mwana wenyu kauyu ave neSatanism. Wabva pafood ndobva waenda next ndipo wakaenda kugweru manje? Yekugweru ndakazoenda 2019 muna November gore raunopera. But yekutanga wanga usina kuona kuipa kwayo here pawakazoenda next stage? Yekutanga yanga yakaipayo but not stereki. Kana uchiti yanga yakaipa hai but not stereki yanga yakanaka ipapi? Aiwa pandikuti yanga isawi kunaka yanga yakaipa kushati yanga yakashata asi kwete kuzoshata zvosvika panamwe mastage kuti unozouraya vanhu unozodii. Aiwa ndisinaizvo ipapo. Okay, ndipo makazoenda yechitu yaiuraya vanhu here? Aiwa yechitu iyi kainge kupusa varume kwete kuuraya aiyo. Vachipusa varume uchita mari? Ukuona challenge hapo? Sekuona nawe hapo mzukuru wangu. Ama achakwanisa kutaura. Amai yao wakabva watovharwa mweya wekutaura. Ndo amai wake wao. Andipaka bwana ndo kaona chirema. Amai yao waitotaura ndo wakaitaura nawo dzimwana wao. Leva nawo TV. Mbotaura inawo munzo kuti vari kutaura ira amai wacho. Umbe zvabwino. Wabvunza iwe zvamuda kuwabvunza munzo kuti vari kutaura. Andipaka ararama kutora video mare. Andipaka ararama kutora video. Wangogara nhasa. Amai Eve, makadi? Makadi? Iwe, handuritani. Handu wakadi msikana. Saka sekuru zvokukonzerwa neya? Musatanist wari kuBotswana uri. Musatanist wari kuBotswana. Saka mhosva yavo ndeyechiyava havasi memba? Ndo akagwera namwana weka kumufalisa. Mai ndo wakaita kuti mwana azive kukuenda saka musatanist wari kuita zvinhu zvavo. Apa achareva?
Amaya chacha totaura. Iyo ungatanga zvikuita mama wako. Msikana anzo kunzwa sei zvikuitika pana mai wako. Zvinofadza. Watani? Ndokulewa vari kuchita ko. Ndokutaura kwakuita mai wako. Because ring akambonyora message akati muchakufixa muchazviona. Akanyora rini? Akanyora matesa tatankurambana akati amuchazviona chete. Akasinda message akasinda pafoni yamama chete. Ati amuchazviona. Watiwe mauya kuno wakatokutumira akakuita zvokufonera. Akafonera marimwe zuro. Akati ndifonera ari makuseni. Ndo kana chodavira foni akudzi pomwe detail afone number. Waona yekubotswana. Yekubotswana. Ndo kana chodavira paya ndo ba toshani chitswana zvikanzi kwei wewe wakazoenda kakuzotingura ma network apo. Ana bura Pinterest chibana todzima foni. Ndibana tombuluka. But we kana chiti uri kundidhungura ma network angu. Uri kumudhungura papi iwe wangosiri member ye account yako. And pamwe itwa kuti ma network kuti kwese kwani ndenda anenge chikontrola. Ana bhukudze kuti network kana ina utana network nzotoenda kutana kuti zvakati. Kumba kuime kuna baba kuvanisana. Wangochigeza wangochita so aitotaura. Zvese apanya kana choitu serious. Meyo kuna akatouya akatonti kuna akatona mama. Imugara chinetsana kamunhu. I know everything. Anenge ationa pai. Handisi kuti anenge ationa pai. Popa ndisi kuziva. Zvese anotaura zvese. Mamuchita zvakati. Mbamimi mabika chakati. Pawenda magrosa okwira moti yakati wataudzwa zvakati. Ndakamboti rimwe zuva nditoenda kumashops ndakamira taxi pabus stop. Ndobva tondifonera zvikanzi iwe wakamira pabus stop yakatarisa nekawashi. Usataure vayo usataura kuma nekawashi papa. Ndikuona. Ndiva tomuudza kuti uripi zvanzi ndiri kumusha kwedu. But iwe munhu inini ndiri kutotya handiti ndizva uri kutaura iwewe ndowanga uri even murelationship nemunhu iye with this person wanga usingatyi ini ndetomusha even akatofona ka foni chisana tondoibata mwiri wangu itanga kushika so ndeitomutya ndapererwa Ulimita kuleo? Bvunzai komana ndio yanenge achitaura vanhu ari apa mai wake ndiyo. Pakafona paipai. Sekuru kana ungari kweri kana ungaziwo. Vangari muno mumatare muno. Akazouya muno mwachizotaura tindafonera nomukoma. Ndinakazoya manje ndakataura. Ndakamisa pahodhu baba sekuru kana. Ndakuti utane lero nasi. Hanzi ndakuti china sekuru. Manje ndimublo ni unblock kuti akatangazofona ndo mai phone kuno kumutwana naye. Ndofuna. Okay. Saka ramangwana rako rakamira sei if ni mamirira akaita zvino nekwawabva nepatiri nhasi kufunga kwako ramangwana uda kuita sei only 18 years old. Chawakuda mukati meupenyu hwako ite chii? Okay, chana kuda mukati melife yangu ndodada isu ndodzoka kuchikoro ndinopedza chikoro ndona kuti kana ndapasa makosi angu anenge chazoita mberi uko anenge amira sei. Shamwari dzako dzimwe tu dzawakaenda nadzo kugweru dziri kupi? Dziri kukwekwe kwandegara. Muchirombotaura mezi? Aiwa achatobva 2019 ndakatogona bereke vangu muna December. End of December. Yes, ndichena kuBotswana. So I didn't meet these girls. Vakabva kukwekwe. Asi vachiri kuita mabasa avo? Handisi kuziva kuti vachiri kuita here. Because asina mbosangana navo ngadore vanima. Ana 23 years sikasvike kuno. Okay. Yes, vangatosvika kuno yangati first time yangu kutouya kuno. Okay. Ambuya pawakaona kuti hauchauya ne 10% yavo pakamboita communication chii chakaitika? Hapana kubvira paita communication because pane karega kuva pa 10%. Ndipo pakapindira rini. Okay. Vakazopindira rini. Vakapindira rini. Ma 10% aiyenda. Vakazoya rini manje. Zvinhu zvakabva zvadhimuka.
ore ambo yavo basa ravo chero ndirei. Okay, this lady kwanzi antanezi kurapa bani. She's the sample. This lady anopa vakadzi malaki ekudona varume vane mari ishi. Sapandogara pakazara vakadzi. Ewa patogara pakatozara vanhu. Enda katokuti kwaimba pakazara vanhu but vakasvika papa pasinapo vanhu vakawanda. Vakati vauya kumalaki varume. Vawaipiwa. Saka pavarume vakasangana nava pane wauntoda here kuti kuti even wabva zvakawaiti but ningiwe usingataura hako zita rake. Aiwa parume vese ndingati vese hangu. Vese munhu ainjanyanya kuda stereki pane vese apa tirini. Tirini. Pfungwa wako zvanga zvizverudo eka zvanga zvizverini. Aiwa zvazvizverudo. Pawaita magame ese mamwana wangati ne boyfriend iri kuno usati waenda kuna ring. Aiwa ndakazita zvinhu zvese boyfriend hauna sisina ndandiri kumbomba kumbopanzi wamwana ne mari. Saka ne waita gumbo panze waenda baba chivi ndicho chinenge chibva kupi wabvisira murume wehembe wabvisira murume wehembe wabvisira murume wehembe unenge uchinzwa sei nai hanzvadzi zvega zvokutuma ndongotuma zvega ngozvika. Saka unova manager sei because handine muchifanira kuti manhamba muchizotsvakana unova manager sei ngatiti vese vakutsvaga panguva imwe chete. Ndakambotaura ka I don't repeat the same guy. I think ndakambotaura yeye but I don't repeat the same guy. Saka one guy munita kunguva yakareba zvakaita sei. Aiwa nogonogoita newiki kana 2 days and then I'll just drop you and then just go. Kokana ndakazodzoka unoita sei. Aiwa unonga block. Aiwa zvisingachaiti. Unonga block. Zvisingachaiti munhu akatoita permanent tirini. Asi ava vaimbodzoka here uchivati handichada. Vamwe itobodzoka ichoti aiwa kana vana vachindiri kudei because apa pasina relationship ka kwai ndakuda kudana newe ndada kurora iwewe iwe wanga usingadi kurora. Aiwa ndasingadi. Asi vana ring manje ndipo wakati ndasetla. Hapana ring manje nemuda even patikatorambana itona ndine pfungwa yekuti achadzoka. Maybe achadzoka maybe achazoka. Adzoka kawe vandakakufonera. Aiwa anambodzoka ana saka chikumufuna basi. Aiwa kwete ring nanchamudi. Okay. Ponkana achita mama uchachita tani. Pana wekutika pana mama paitwa sei. Wasuzama kuti toita sei. Iwe sasa ulipoona pa ande akakhala kachitotaura pa. Ndovataura nawe rama. Ndakataura nawo vakatotsanangurawo zvavaka matambudziko vaisangana nawo nemwana vari kuBotswana nemawira vakaita nemafiro aita kombi ndo vakatotsanangura. Nepamwe pekuti ini ndaitoni akangovepo kubva pakauya after 22 years ndipo ndakatanga kunetsana nemurume handiti nezvimwe pawati ndikaenda ndichindira kuenda kumashops ndonotenga ndezvinanda kubhawa ndaita sei ndamwa ndozuna kunda tatodya mari yekutanga kunetsana nababa asi mwana wacho akati satanism yangu inini yanga isina chekuita nevabereki. Iwe ndiwo musikana muzukuru muzukuru mukuru abai Mai Ve tuchiza mai wangu. Alright, Mai Ve. Asungusi. Iwe. Amai. Sasa na sekuru. Ulitani. Hatu waswera sei. Ulitani we? Hatu waswera sei na sekuru. Ulitani. Uyu nje ari kuita sei uyu. Atitani. Ivanzi iwewe. Saka vobatsirwa sei izvi. Amai aona dambudziko ravasangana naro varongoti uyu ring akafona akati ndakakudza kuti ndichakufikisa. Ndakatomboti ndida mari yangu yese. Yamakadya. Makadya mari yake chete. Makadya mari yake. Mese namai nababa. Chese sefamily. Yakawanda zvakaita sei kana kungofungidzira kwako nemapirwa waiti wewe narini. Handisi kuti
because aitombotenga usadi achitengera doro grocery aitenga saka ivana mai yako une 17 years vationa mukwasha achiva negrocery vaiti chiva. I don't know what was happening then because even did vakatomboramba vanhu vakati nyaya dzimidzi dzekuti munoene vanhu pano vana ringi vasingazivi komadi kusiyana navo aitosvika pamba because pakauya ka hana kuinvaitwa akatongoye kana asvika ndobva topira pose munhu ake anga asvika ukazomurambidzi kuti dzokera ndobva toya pai ndobva atobvisa pakauya hembe zose dzevakapfeka anga akapfeka formal inenge vanhu vachinanga hurumende iye anga ari munhu wehurumende akapfeka formal paya akapfeka heti but heti yacho inge akapfeka inge nezvinhu zvinenge zveshiri amene zvinhu zvanga zviri zvered black and white zvanga zviri musoro make ndobva atoya paipai ndobva atobvisa heti ndobva atomurosa by tempe akasvika pamba akamurosa chete angangouya nevo vadeki mwe akasacharambi kuti ringa auye pamba. Alright, pakasvika ukamuintroduce kuna maparents asi mama ndifa akatomuintroduce kuti uyu ndianoitwa nhingi mukomana wako vachintroduce kuna baba because pandiri kuona ka kuti vasarambe ka iye aivatengera chii aivatengera doro akatanga chivatengera doro uri kuisisa baba aiwa amai pakatanga madhiri muwa mebrother pakatanga madhiri pakadai so inini mama vaiwira necousin yaring muri kunzwa cousin yaring patengeswa doro pamba patengeswa doro pashambini saka taenda tatanga chienda paya mukoma tasata kumusika tangu musika kachoende mota yake achienda ndobva first day vatoti ndipe number yako then vanoti enda kufonera it was my new sim card anga the first person kumpa number yangu ndobva number paya mama akatenga doro ndamba paya ndobva mangwana acho ndobva andifonera ndobva nditi uyai tukudai kushabhini naanti yake yaya chibva tatoenda paya ndobva asvika akati naruro asi tisina kumkumbira makwana acho ndobva afona svikanzi uya pasaidi rebucha ripapagei mama ndobva tonditi iwe wade kusiyana nemukomana wako pachiri padhuze wade kumuregi ndobva chibva ndatoita nharo panakati mukomana ngaridzita nemati chinondobva nditi asi angatokunyengera ndokuda papa angatondinyenga kuti ndokuda iwo kati yes chibva ndatobvuma ndikatoti alright cousin yake ndiyo itamba madhiri ese iyo cousin yacho ikatombogarawo pasi ndobva titi iwe washingiri kuda necousin yakwa ndabva ndatoti pamwe vanhu toita uchijelasi vanotondita jelasi because munhu vaavachi ane mari anga ari mukomana cousin yacho kana muri mukadzi anga ari mukadzi vaigara zvese pamba pamweni yese family nemabrothers acho ndobva brother yemukadzi uzhu weshabhini ndobva tonditi isusu we know this guy wadi kusiyana naye then I thought kuti this guy atondida aratondiregeza this guy iyandida ipopa atanga yacho so I thought kuti mai vangu vabvumeka kuti asvike pamba vakapiwa phiri ndo rakavaitisa kuti vaite go crazy vakapiwa mari angasivapi mari akazovapa mari kuti vatenge sketch iyo ndokauya nayo vaitoipfeka panapa ndo vachiri kupfeka panapa sketch iyoyo vakatoitenga mushopini mutro vakapa mari nototenga chimwe chinhu chinotokosha imari kuti vatenge sketi vakapa 900 pula kuti vatenge sketi chete just the sketi emva vasekerera ndobva because paitarisa inini namai vangu anga sikatori as my mother aiti sister kuna baba vangu aitwa ibrother ingo iwo bari babangu ndobva madanana relationship ndobva yatanga kufamba yakazofamba iri next week yacho musi Tuesday ndobva yakafamba saka paikafamba kudaro ndakaenda with this guy outside kwete outside zvokubuda out like mahotel or malodge tabuda outside sekusango yes I didn't know the forest but that was my first time kuenda kuforest ikoko chibva totosvika paya achibva tondudza kuti apa paimbove nefamily yabhudhi vangu chibva ndochoti pasango pari zvinokuti makaenda mafonesa mudzima hapana network hapana chii chibva totosvika paya saka aiti munhu wese anengadarika emupamari munhu wese anengangodarika chete emupamari achifamba netsoka wanda achidrive
aiwa munhu aifamba netsoka tatakapakama mota paforestant chimwa mabhiri anga ari mukula box rimwe kula box nebhiri rakazvimira rekuti haribatwi nemunhu ari mwiwi rokibwa mumota muisa everyday musa mabhiri manual everyday so patika nepapo tikuona munhu wese anenge adarika ringopiwa mari anga aipiwa mamari cash aiva pamanotsi echi because kune ma 10 20 50 pula ya mamari ndozvise alright munhu 400 pula munhu isanga angodarika chete aigopiwa mari ichiva ndomuza kuti kwewe une mari kaita sezvekuti unosvika pakupa vanhu yese kana izvine vanotobvunza zvazvanzi inini amimilioneya ndodonta maorphanages ese every week because me ndiri nyerera aitonyepawo zvake nanati padarika futi uchinamba naini ari kungomupa mari vese aifudza mputu dzavo because iko kunenge mishairi kokwakaenda ari kungopa vanhu mari achibva nati ndiketeni nguva dzakazita sei nguva dzakadzaenda chiva tasvika paya mabhiri anga ari mota yainzi afaniri kupiwa vanhu ndiwo akazopiwa mai vangu apa neshamwari yavo saka hapana pavakapiwa zvavo hapana zvakaitika kuna mai pavakapiwa 900 vakatanga kurwara kurwara kwacho kwata kuri nani kuchibva kwazvita ubesi okay I know kuti this is a bit off musi wacho wamanga muri kusango ikoko ndova zvaita sei dzika nenyaya alright musi wacho ati kusanguka tangomwa doro ndakanimwisa doro chokwalika ndachibva ndati inini ndakupera simba ndiro rawandipa ndauda kuenda kumba ndobva adhiraivha vanokusiya kumba aiwa chibva tenda paya kini pashabhinika paya papa patogara pana mai vangu ngadzokere kusango wadhakwa hapana chakaitika zviri pavo zvakaitika ndakati this is a bit off but sakati imi muri kusango ikokoko vakomana vapiwa ma 400 pula imi muri kurava madrinks ndobva zvaita sei alright leva taura sekuru atanga furidza lingi what pakati yakufuridza yanga iri second time andira pa first time chakazvakaitika pa first time aiwa pa first time akana kufuridza zvake tangoti tikaitawo but ana kufuridza ichi number 2 pechi number 2 ipo pakazofuridza manje makadzokera ku same place pechi number 2 takadzokera ku same place tine truck tine truck iri but wango uri usiku atanga kunamata leva zvaichiita zvese achizungudza musoro wake aikisa rim akana chidriver aisvika kana chidriver paya aisheka kudaiso musoro wake okisa rim uchasa mudenga so amene zvanenge achitaura chinhu chanenge achitaura mota ichifamba mota ichitofamba isingamune murodi asingatomboda sambowiri pasina kana mistake kana hwana isho munyeso driver aitosa mudenga akazinzira masoro eso achisheka musoro achikutasira basa aitaura chirudzi chavo muchisangana dzimwe mota zo iwo chiitei ipapo ini nengura mana katarisawo because hapana zvanendikakuti kuti pamwe ndozvaari mafirst days kana agona aitanga aita tani muri kusango kwekwa anditi pamamwari mamwe mabhiya chii chazoitika alright sezvinambotaura kuti takati kusango kwekwa tamwe mabhiri yave nguva yokuda kuenda kumbandika takatanga taita zvakaedza takaitawo ipapo chibva tazosumudzira kuti takanatsei kumba right makashandisa protection takashandisa ndi protection chii chakazoitika protection yakashandisa alright protection rakashandisa rere akaticherera pasi mumwe musango imomo akaticherera pasi chibva tatosumudzira neroni chibva taenda ivo kangoti kurasa ndozvandakatongofungidzirawo alright iwewe kwauri iwewe wakazviona sei semunhu anenge akatarisira kuti anozoshandisa sezvanaimboitawo iwewe wanga uine satanism yako handiti yawaita zvawaita zvekuti waitora urume ndizvo waita sei kutora masimelo uyu manje atora uyu wakanzwa sei waifungidzira kuti ndichatora ndatone imwe client okay that day I was even disappointed but ndakatoona kuti this guy anga angwarisa aitoona zvausingaoni okay even ukasvara wega ndichimwe rese tikuzotwa dai
Saka iwewe manje saka iwewe nekumuda kwawaida wakazomuda paapapi unyatsona kuti munhu zvaro zvaari kuita izi strange. Kechi2 akadrive vanhu vakisa ring ndopatanga kuita masaramuzo waitaura mota ichifamba irega apa iwe wakagara paside chakazita kuti mude chi unyatsona kuti but this is strange. This guy ndakamuda kubva musi wekutanga kubva musi wekutanga tanga popa akatanga kuda this guy the first day ipo handisi kuvaramba ipapa but wazoona zvinhu zvistrange zvaaita wakaramba uri murelationship zvinhu pane kaona zvinhu zviri strange zvaita ndakaramba ndiri murelationship akati ndakava ndakaudza mama kuti mukomana uyu zvimwe zvinhu zvaari kuita so zvinoitwa nemasatanist yemaafrican move ayayi saka lazvanga ine experience wakafunda mama vatiti mukomana kona akudza kuti musatanist wakadi kusiyana naye pachichi padhuze kuti manje uchisiyana naye manje zvichaita sei hazvichaiti ndobva tagara muchidanana tichodanana pechi2 apa pamakazoenda makasenza protection here makaita sebhozi pechi2 apa handitakuta kuti takabva kuforest takazva protection pechi2 apa manje pakazoda kuzotora usiku kumapast it was around past 7 achizotora netrack hatina kuuza protection zvichiendera mberi ende wanga wasakwanise kutora because this guy angatondibreaka kudhara ari baba akanga aine nzira dzaaitora nadzo maspema anditi wandikutanga nditi munhu aikurejisira inini ndizvoka echi2 aigona kushandisa protection otora ndizvoka echi3 wagona kuti munhu isamui mpaketi ndizvo ndikuzaitaurai ndizvo nyaya yako yangokurimaind chete saka panzira dzese dziri 3 iye wakambomshandisira ipi kuti umutorera musimba panzira dzese dziri 3 asingamboshandisira aitoririsira mukati I think ndakambotaura kuti nawe kuti this guy aita fast releasing 3 minutes ndakambotaura aita fast releasing this guy but iwewe sokona kwako zvawaisimbonzwa uchingosangana nawamwe vanhu vesa paumosangana nawamwe vanhu wainatsonzwa kuti chinhu chiri mudumbu mako iwewe chatora rume zvaifanira kutora but pawaisangana nemurume uyu wainzwa zviri zvere futi kuti chinhu chiri mauri chatora futi this guy was even different was very different even zvanaimboita kunze uko ka zvoti kana kafamba murodika ndaimirigwa nedzimota azvinhu zvanga zvikachaitika izvozvo zvanga zvikachaitika nyazvetu naigara padhuze nemunhu wechirume tichitaura wedu nyaya dzimwe dzedze izvanga zvikachaitika kuitika vanhu vese vangakutonditisa even naitika ndakarara naye zvezve naimboita zvezve zvaindarara namwe varume zvaitika that was different zvii zvakisimboitika ukarara namwarume ori tinaitika ndakarara namwe varume ati aitora snake yayi masmeli yaitozviwa ati and inini ndaitofila kuti there is something chiri mudumbu mangu ini haana kuti zvisivire kuti ndine something chiri mudumbu chikutogara mudumbu mangu chiri mubhengi mangu yaitozvisiva but kubva pakapinda this guy first day patakataura batara tese and the second one everything zvakava zvachinja ausikunyebera aiwa ndoida kuti zvaitika handine muridzi wenyaya kuti zvaitika pandiri its like a film but zvaitika reality unoziva kuti waenda kubvunza kuti hausikunyeba ndo zvokutaura nevanhu kuti ibva ari kuacta handi mwe akatota zvakanzi ndinoona hangu wrestling ende ndinotofarira ndoziva kuti acta but ibva ari kuacta semarestlers emurestling imama musi kunyepa pane vanhu tobodaro but this was tovakonvinza sei kuti ibvi zvauri kutaura izvi neniyo ndine kamera panapa hatina kubhadharana kuti uacti ndovaudza sei kuti vanyatsobvuma zvichokwadi kuti ibva ane dambudziko ende ada kusiya mozi mwacho ndakatomti dai zvaiitaka uri padhuze musi wandoenda kunoona ivhi wauya tese unobvunzawo pamwe mibvunzo yako yauta tovaudza kuti chii kuti nyaya yauri kutaura kai bhozi vana ndatomerera tovaudza sei kuti ivhi hausi kunyiwa I don't have the proof to prove you but dai ndakasenga ngufoni ndaimboshandisa kumashure I was going to play my audios mashoko ainodza this guy and I play each and everything namba yakona here tiwana andishona yamufonere what
Okay, number. Azaitauri zvawo. Azaitauri asunayo zvawo. Ndizvoda kuti number of this guy ndinayo. Oya ya ring. Ya good. Right, good. Chatite diri panapa. Mira taure nini ndinda kumbomuridzi wenyaya. Ndongori muridzi wenyaya. Alright. Takuda diri panapa. Pavanhu vese vari kuramba kuti uri kuactor. Pavanhu vese vari kuti inini ndakuhaya kuti uyo uzonyebera vanhu. Tovapa nhamba yaring wopedzera. Okay, let them call ring. Anditika good. Ndodhira takuita panapa. Munhu wese ari kuti ibva ari kunyeba, ibva ari kuactor, ibva ari kuita sei. Tovapa nhamba dzaring. Vomufonera. Anditika seku. Ndapasa nhamba dzaring. Nhamba dzaring vomufonera. Vanhu azomvisisa. Tenga telefoni yako atelefonere. Nhamba dzaring dzanamusoro. Nhamba dzacho ise ndisitaureni. Hayi usati unozotipa toisa bhozi pane tiri kuda vanhu vane nharo. Andikuzviona. Bhozi unozwa kuti chief. Ndikuzwa kuti one dambudziko. Eti zamai vako vane dambudziko. Wakauya panapa kuti ubatsirwa sekuru kana. But vanondifonera kana kuuya kuinbox kwangu nditi uri kunyeba munhu yabhadharwa nakanengo kuti auye kutaura izvozvo. Ini zvinondirwadza. Andikuona. Endi ndenge ndisina handina zvimwe zviri extra zvandingavaudze kuti ndiva convince. Ina handisi pastor. Handiri kuti ndanamatira vanhu kuti vanditeere kana kuti vaite sei. Handikuzvona basa rangu nderekungoratidza vanhu zvinhu zvinenge zvichiitika zvavanofungidzira kuti hazviiti. But vanenge vachiramba. Saka taane dhiri manje kuti anenge aramba ndichaisa nhamba dzangu inini. Vanotori nadzo. Kuti azvipira kuti Ivha ari kunyeba uya kundifonere kana kuya paWhatsApp ndikupe nhamba wopedzera. Iye wacho ndiye achazoya manje akutudza kuti kwakaipa. Semundizvo. Bhozi vanondituka vanhu. Ndoti nhamba dzacho dzishadzira pambipo zvinoba. Aya, pane zone vamwe vanozotemptwa. Ndakuti munhu auya ari 1-1. Handiri mukuzvona. Bhozi toda kuti munhu azvipire. Bhozi vanhu kana vachikomenda paipai sekuruka vamwe vanoita tugona kuonererwa. Handiti nekungokomenda kana kuve excited. Panapa toda kuvapa mukana nechance yekuti asiri kubvuma kuti Eve musatanist kana kuti akanga ari musatanism. Uya ndikupe nhamba dzangu inini mupedzera. Handiri mukuzvona. Umba nhamba dzaringi. Dzaringi wopedzera. Kana zvinenge zvazoitika ikoko zoya kwandira kunditi anozoya futi kuno futi kana ari mukadzi arowa anouya kuno vese ni mabrother acho. Saka pana varangurora Ivha vari kuona kuti Ivha akanaka. Atondinetsa kuti atoti Ivha akanaka ungandiperi nhamba dzake ndakati amira ndimbotanga ndataura naye ndizoti apana kusetla here kana kuti vamwe vaiti amira ambotanga arapwa kana arapwa ndinoda kuti ndira kuroorwa zvakamira sei pamereja kuti chiri mwana mudiki chinezi aiwa I have nothing to say. Aiwa zviti ndingabudi atingaiti kamera one what I have nothing to say. Taura kana uchida kuroorwa haisi mhosva kuroorwa. Kana uchida kuroorwa ndana kuroorwa kana uchikoro wotenda uchikoro kana kuti vambomira vombomira. Wakandudza. Ndinorongoda mpinga chikoro. Achimbomira ipapa sekuru aiwa. Handiti. Leva timbe ufuna kureva tape numero zako. Tawapa iri namba wororo. Aiwa ndisezvandataura. I have nothing to say on that one. Urambomirira kubatsirwa nasekuru. Aregeni kubatsirwa cha. Tozovapa zvidu navo. Zvakatomirira zvidu. Sekuru handi panyaya yamai. Muipedza sei? Nyama wacho. Musatanist ndiyada telefoni namusikana mama ndibva amenyiwa bhatadza kurukuleyo. Opa akafona ipapo ndopakabva pasimuka. Bwino. Pakatanga zvinhu zvaifamba musoro mavo. Vatanga kuita zvinhu zvaifamba musoro mavo. Zvifamba muchinhu musoro chitechiveve basi. Zvifamba chinza chiveve. Chitangira kupenga. Kautotangira nhasi patasunungura tutanga totaura zvakaita izvi. Nhasi ndipo patatosunungura kuti vatange uchitaura kubudisa kuti munhu wako isimbichana. Aiziva skate here wapfeka yawakatenga. Aiwa skate yakatengwa iri mupoko. Sekuru skate hanzi iri panapa. Iri panapa. Ine zvainazvo. Aya yakatumira mhepo chete. Tunova kachita mhepo aonekwa kuti uyu akadzimisa network yamusikana saka kuwafikisiwa kumanje. Akadzimisa network musikana. Ndosaka mukomana anoda kuti amai wakati nokuti wati musikana uye kuna sekuru. Saka wanoda kuti zvinhu izvo zvigumire panzira. Saka muchamuita sekuru zvinozvakamira. Zvinorapikira sei? Yenya ipere paroti. Handiri aripo pano. Ari pano. Pamunozodzoka po munozoona simba. Pamunodzoka muchazoona araiti. Asi skate yakapiwa zvaitreni zvai. Zvisatanistika palibe utsvene.
Satanist zvese apana kuti chinenge chiri chichena. Iwe wakatengerwa chini mukomana izvi? Indakatenga hembe. Pane mwana akata zvakanzi munhu anochena. Hanzi ndomuziva ende munhu anochena. Okay. Unochena? Ya, ndochena. Wakatoya nebhegi rehembe pana? Aiwa, nangozoya sezvitewu yakabva sekuru. Wakada ndingachenere sekuru. Aiwa kana. Nangwe nehembe shoma shoma dzangu. Bwino. Alright. Apa ndima mashoko andidze kutaura. Pane mashoko anotaura nasekuru. Kuvantu vari kuona. Kuna vanhu vese vari kuona. Ndina mwana pazvangu panodatamangisa. Ndine vamwe vakomana vandaishanda navo panapa ndakavadzinga. Nangani yakutadza kuwirana nchito. Kutadza kunyatsoshandisa kushanda basa zvakanaka. Apa ndakapoza mapisoda chakupasa mapisoda ndakapa pisoda panapa asvikire ndipo pa. Vakomana vavo ndakatowapa mapisoda kuti panapa vasadzoke panapa. Amwana muchachi chadidi. Vaningina vangu chaiwo kuberekwa nawo. Asi ndakatamangisa. Asi ndakavadzinga. Wabva Sly? Ndikuzvinzwa sekuru. Tatenda na simba rashe ndadzingidza. Tatenda na simba rashe ndakavadzingidza. Ukaona muntu achirika kubiri patatenda zvake izvo. Waona munhu achitumira mari pafoni yatatenda amene zvake. Kana pafoni ya simba. Kana pafoni ya simba. Ndidzawo, wabva? Yes. Umashakundora? Ndikuzvinzwa sekuru. Wazvinzwa? Ndo nkhani ndatamangisa kopano. Ndo nawe ndakavadzingira panapa. Wabva? Zvino kana muchibirwa imi sekuru. Imi n'anga. Kokuzoti isi zvedu. Anata kukuba. Akusi kukuba, vaitotora kobira chito. Vaitotora. Kobira mkomo wacho. Ziva kuti mari ndiye mkomo wedu. Wabva? Saka atamangisa nouraya nchito. Saka kuti wabvisa pabasa ndakatoziva kuti ndozvakuita ndosara ndakavazobudisa hangu basa. Wabva? Tatenda na simba. Ukaona telefoni chiti tatenda simba. Tatenda ndakabende na simba. Saka ndenamo. Okay. Saka sekuru, ivo vazukuru vakabirwa mara. Vaizvitsida vaibhadhara kavachiti tiri kubhadhara kuti muvabatsire. Vachabatsirika sei nekuti vakabhadhara vasingazivi kuti tiri kubirwa. Bwino. Vamwe vacho ndikuvabatsira basi. Okay. Vamwe vacho varikuuya titovabatsira. Tine basa kwezangona kuba kwange wondomo. Kuba kwavo kwavanga vachiita vaibira muzita rasekuru saka ndongovabatsira. Okay. Saka makavadzinga rini kuti zoti vanezenge vabubirwa apa zvazvavo. Ndatamangisa svondo rapera. Kubva musi wa 1 September. Saka takuti vanobhadhara mari kuna simba natatenda kubva musi wa 1 September zvichienda uku makurapwa na tatenda na simba iko. Asi vakabirwa 31 August tichidzokera kumashure uyai kuna sekuru vanokubatsirai. Aiwa vanatenda sekuru. Pozidoi munyaya inoitika sekuru kwazukuru wenyu. Vanobhadhara mari sekubhadhara kwamaitawo. Vochizoti sekuru chindibatsirai zvichida na tatenda na simba havachabatika. Vofona vakupopota. Iwe Sly, vanhu vako vakatibira mari. Ima havasi kuziva kuti imimi mari yacho hamuna kuti ndikuiona kwasi ndine karo pane nesina telefoni. Inoswera ndipo pano. Sekuru anotoswera achibatsira vanhu ipapa. Telefoni patalini telefoni. Fona vatobate. Telefoni zibata kuma 8 o'clock. 8 kumanheru. Vatanga uzofona. Apa izvozvi. Tidauromba dzuva. Toda kuzotaura rezuva. Musi wa Mande. Nechipiri. Vanhu kunze. Teti tichishanda nevanhu kunze chete. Mabva? Yes. Pakati pamwe pesa apa. Tishandirana basi. Tichingoshandira vanhu vari muno muZimbabwe muno. Mande nechipiri hatishandira vanhu vari muno teti pamafoni kubatsira vari pamafoni. Vanhu kunze. Saka tomuvapewo mazuva api iwayo kuti mazuva avo ekufona nekutaura nasekuru pafoni vachigadzira zvinhu zvavo. Ndo zuva reMonday nechipiri every week ndo mazuva avo. Magona sekuru. Tinotenda. Ana nharo ngani aiva. Tenga numwe dzatirifoto wapasi. Varume vane nharo nenharo yomusikana uyu. Wapei nhamba. Ndinovapa sekuru. Ukona mamaiva. Pakwaiva ukaone wewe. Ukona mamaiva. Pakwaiva ukaona. Apa lero tabuditsa pakamera manje. Sawa ndiwo wabuda pakamera. Iwe mzukuru kwenye mama wako. Kwenye mama wako. Iwe mzukuru. Iwe mzukuru. Iwe mzukuru. Yangara kuno. Watitane lero. Watina sekuru. Uyu. Vakuita kani? Arikuita sei?
Watitanda? Sekuru wadini. Ukutitanda wewe? Sekuru. Udona. Wanza mumba munda itanza iva kunama ivyo wewe. Iva onyepa oizvo kazvabata kunama. Munhu anonetsa sekuru. Munhu anonetsa. Ndisati hatisi mafundisi basa edu harisiri kuparidzira vanhu kuti vatendeuke. Ndiri kungoburitsa zvinenge zvaitika. Saka hatikwanisi kuzopfuurira pamberi apo kuti aiwa Ivha haasi kunyeba zita ndosaka tichizoya nemakamera sekuru kuti Ivha ataure ega. Zvino Ivha wacho ndiye ari kunzi ari kuacta wrestling zvake. Handisi. Atsodzikana.